tiri kuenda Mutete kuti tizive tiri kupinda Mutete takatambirwa naZambezi River takangoona mvura kuti wata toti kochija ndio Zambezi wacho hanzi handiti munoimba kuti tinofa tichienda kuZimbabwe kudzamara tambwe muna Zambezi kudzamara tosvika muZimbabwe kazi ndo Zambezi wacho uyo muchamuyambuka ataenda kugara pakamba paya mutauni Mutete takaona kamaradhi yakawanda apa Kembi naZambezi it's about 10 meters nemvura handizivi kuti kana achinge aizara here kuti tauni yaipinda mvura handizivi tagara kunotova mabarracks nodhivhati mumabarracks aiwa chikafu aikona kutaura takudya chikafu chaicho icho manje ndo patakatanga kupiwa hove inonzi bakayawu noriziva ndo patakatanga kuridyira ipapo riya resauti yakawanda riya rakaomeswa takagara ipapo 10 days. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe wondo abata imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe wondo abata imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo abata imanya dakabatesa. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Murume iyeyo dai takasunungura nyika iyi tanga tinaye muno nyika inotiri varungu tese anga asingadi any funny trick chinonzi corruption vanhu vanoita zvecorruption dai kusina anga asingadi zvinhu zvisina nebasa rose izvo zvanzi kune madissidents kune vanhu mbavha dzirinodii murume iyeye anga akaoma anga ari komanda iye paground waimona aripo aiva hawe murume ndiye angari sekretary wake ndiye uyu opa muchunguri wamuziva wamuziva Minister of Defense. That's why akanzi ngaite Minister of what? Defense. Nokuti ndiye ainyora zvese zvaidiwa natongogara masecrets ese atongogara iye uya ndiye naye mukadzi uya ndakutokutaurira iye uya mukadzi uya iye uya usamuona hakuita kunge kamwe kasina basa se mukadzi uya akatakura nyika yese uya iye uya ndobva ake Minister of Defense haazvionese kauti kudii kana ndiaita anga neinformation isakakwana zvadaro ndobva taitwa parade kanzi front rank verengai
taiverenga kusvika kuma 200 kanzi alright verengai futi paunosvika 20 uvhati kubva apa kobuda uku endai uku uverenga vamwe 20 kubva apa kobuda uku saka apa waitira wakutodivhaita imi munoenda kune handa sector andinozwa kudzi province young man province inonzi chi alright province ndiyo inonzi sector ndatakutaura pachigandanga ka province inonzi sector anditika ndio province district inonzi detachment ndabva ndati kudzi mugare muchizviziva saka nehanda sector musikavanhu sector Gaza sector wachidivhaitwa vanhu vachienda kupi kumasectors avo kune vanenge vari kwavanouya kuzitora reinforcement yavo mota dzichikwira dzienda kwakati hamuna kumbozivana kuti ndozvichaitwa muchibira muchienda saka inini ndakabva ndapinda ndakaiswa musikavanhu sector musikavanhu sector ndio Manicaland ndokwatakapinda nako ikoko asi tatakurwa nemota takaenda nekudoroi nanachibaba Mozambique imomo nedzimota dzakatisira kunonzi kubeira kuspunga beira unoziva spunga beira senior iriko uri journalist chaiyeyi chatisingadi ndechekuti program iri kuteererwa nevanhu ichaonekwa nevanhu ndeisa mashoko angu ipapo teerera kana uri journalist unofana kuzviziva spunga beira ukaenda nepachipinge muchipinge town chamemo handiziva ukatarisa far east kune zona estates inokuziva kunorimwe atangandau uri ipapo daiso unenge wakutoona kuti iyi spunga beira mugane wekarikowa ikaka ndo boundary kunonongwa tikuya ndo spunga beira saka ikoko ndokwatakasvika ndobva tambogara takaresta almost inenge iwiki tichimbozorora tapedza unenge uchitoona mabhunu kuzimbabwe asi kuti wawe ikoko ataka hazviite Mozambique inenge yakamaundwa zvombo varume hapasvikiki kanzi varume chabvondogande tofamba netsoka uyu munofamba zvima 3 hours netsoka pachifambwa apa taenda panzvimbo inonzi Chikwekwete Chikwekwete iyi ndio nzvimbo inoti imi munoda kuenda mukufrandi kana chite kufrandi munonatsa kunzwisisa ndo pamunotangira ipapo munopirwa nyere dzenyu mati dzenyu zvese zvese zvokuenda korwa nazvo munotorera ipapo
tosvika takagarapo 3 days muchimbozorora. Kunourawa nyama mombe guys. Amene waenda kutora mapurasi munana amene kuti waitorera varungu dzinourawa mombe varume. Nyama iyi unozoziva kuti ndiyo nyama taipanga iya. Saka yedu yekuenda nayo mainzi mumwe nomumwe ngaite midzonga iswa salt ogocha mozo tsvaga pokuisa kuti utakure. Saka hapana zvokuita, watsvaga rodzi woruka chinenge chinhava so wopamba pamba woisa nyama yako imomo wakuisa kumusana. Then ndokwata makomrades aya auya ari kubva front varume tatatomira imimi reinforcement yenye isusu takaenda kovhura detachment inonzi Chirumanzi detachment yanga kusati kwamboona vanhu vasati vamboona kunonzi tourist kana kuti gandanga kana vana mukoma chii. Inova ndo nzvimbo yakakolonizwa nemabhunu kubva nevabereki vacho zvese zvokuti vana vazhinji vari kweikoko anga ari masoja nemapurisa. Varume zvanga zvakaoma, zvanga zvisingadi umwari. Regai ndisati ndasvika zveikoko tiri kufamba anga February uyu. Zvaita saizvozvo tiri kufamba vakatozviziva kuti kune reinforcement iri kupinda yakawandisa. Isusu takabva wakagara wavhura Save Sabhibi uyu wakabva madhemu ese akabva avhurwa vazara kuti what. It's an obstacle kai kuti tichavabata chete vangodai waenda nemvura hakuna kwavanoni. Omana takaona kuti tasvika Save kudai so arize chingona tsanga dzichingodai nemvura weye yekuyambukika masine yatarata akomanaka zvakaoma. Ngatishingei. Saka kwangu nevanoziva mvura akanzi isusu tanga tiri vangani, tanga tiri 175 vatanzi in 2 groups. Kuna vanoziva mvura monzi mumwe nemumwe pfuti yake pfekerera yakakrosa musana ichiuya. Takupinda mvura varume. Unobata ari mberi kwako uyu ndiye anoziva mvura kawo. Ina ndizive mvura. Ndobata uyu anoziva mvura ndobata so. Uzona izvo? Uzona? Saka uyu anoziva mvura ndikochekera kudai. Handiti apa handifani kuseparate apa. Ndakangoseparata chete taenda. Arume? Mvura iya wakasvika pokuti wakangosasatsiki pasi. Wanga kutsika mvura chete kuti nyu dzambani nyu dzambani nyu dzambani wosvika pachiisland utanga kuti
kanzi shamari sava akakura asati apedza Yeah. kanzi mama comrades waregera vari kutoti paparinaondo namukoma watoenda vari 5 washedzera nepfuti dzavo unomutera chiri kuti Hapana. rivhe yakazara Yes. chizwa mamvudzi kuti Yeah. uneidi handipapinda mumusha mai Yeah. vakambozama vanoziva mvura kuteera zvakashaya basa kusvika tambuka kanzi ngatimborestei timboone kuti pane chinobuda here zvakashaya basa tangoti after 45 minutes usiti mahelicopter Yeah. kanzi musabude pachena rambai muri mumutimo ndakuona kuti vanotiona sei takaswera tirimo helicopter yakaita basa Yeah. vachitsvaga reinforcement iri papi hazviite kuti mvura risava yakazara kudai vatsvagira miri yekunoko wanga vasingatsvagi uku watayambuka yekuno vaitoziva kuti rivha yakazara hapana kwavayambuka akachinjana achinjana isu hatitogara zvedu tatoti gada manhede kati ngavauye kuno apa takanga tine mazipfuti mahombe isusu takatreniwa mobile warfare kana chiti mobile warfare munhu unotreniwa inoda kufanana neregular warfare handi kune gorilla warfare yechiwande iya handidziva kozoita mobile warfare haizonyanya kuita zvechiwande inoda kubuda pachena kuti face to face uyationane handiti regular nderekuti aiwa uri papi ini ndiri pano ngatidamburanei hani mazuvano saka isi takaita inonzi mobile warfare saka kutaura kuti takatopinda tine zvombo zvakakura zvichireva kuti hondo yedu yakanga yadzika midzi yasimba manje takutoziva kuti chero zoita sei hakuna tadaro tapinda mudevre range unoziva devre range Masvingo. That's good unenge une idea uchipota uchidzidzisa munin'ina wako devre range yakakura devre range varungu aishandisa kuisa mombe chete chete mombe dzanzi dzakawandisa varungu vaigaramo vaichengeta mombe vaifamba nemabhiza saka zvanga zviri zvokuwanda naudai uchiwanda chi waya mabhiza bhiza rine sense of smell wekuziva kuti kune munhu ane pfuti chinotokasira kuinfoma uya chichitambisa magumboso anobva atoziva kuti finish chabvondoka miti iri devre range yakafanana ndezvokuti kana uchifamba kudevre range tiri kuenda kune uyu handiti ndinofana kurara ndakaisa musoro kupi kuno kwandiri handiti kana ndakumuka ndinomuka
ndiri kune uyu young man ndokwandiri kuenda nechikutomuka nakuita sei chirega kuteera kuenda somewhere munorasika nokuti masango acho akafanana nemiti yacho zvese zviriko zvakafanana ndakatanga kuzona dhevhurere nyaya ndiri kutaura ike makomo acho miti yacho chii zvese zvakafanana unoshawa kusaziva kuti ndabva kupi asi ukangoziva zvandiri kutaura izvozvo kuteera nzira iyoyo zvaita taita 2 days tichifamba Devure Range ndobva tazoyambuka Binya Road. Andinoziva kuti kwese kune maBinya Road aigadzirwa nevarungu mota dzavo kuti dzifambe dzakasununguka pasina kana ambush inoitwa nowaigadzira mazimugwagwa akakura aya saka isusu takasvikira kunonzi Nyaunda unokuziva Bikita takasvika kunonzi Nyaunda takasvika Manheru yanga iri kuti chibage zvomunda zvinenge zvanga zvakuibva takambomira kuti tapiwa chikafu tanga wangodya ipwa munda yavo vakapera 175 wano vakasara havo bika tatozorora sadza ara mombe nhatu todya kanza tiri kumbozorora varume topinda muDevhure Range hatisiuza kuti tiri kumbozorora vanhu aya kwatayambuka Save kuya vari tafolap vari kuteera handizivi kuti information yakafamba sei takazona kuma 44 mahelikopta akutendera kwatiri kanzi nemacommanders atanga tinawo kanzi guys ava vanhu ava toda kuti vazive kuti tisu fire dzichidonha mahelikopta saka kwakazopedzesera kwakunyora kana zuva rakuvira mahelikopters aya wanoenda handizivi kuti dzainga dzakubva Masvingo here kana kuti kwaChibuwe kana kuti paChipinge ipapo handakanga ndisingazivi semunhu akanga achiri munyowani dzakauya makuseni harumeka takavaratidza unyanzvi hwedu manje takanga takuchiita kuvavhima manje uchivaratidza kuti aiva isu tauya kubasa kuzosunungura Zimbabwe unoziva maconducts akanga akoka ndosvika kana aitosvika kuma50 uko ipfuti uko varungu vakati chichi hatinamboona zvakadaro marodzi avari kubva nayo atewa mamainzi kungodai wabva newanzo kuti nyika yeyaipa varume tisu hatina kurarapo taenda vataenda kusvika kunonzi Hwirisha. Unoiziva Hwirisha wairi Bikita ikoko kunowanikwa Harurwa ndokwatakaswera tiri ikoko takaika sadza tiriko ikoko uyu tasimuka tayambuka
river iye inonzani tada kuenda kwana mai the late mai Maofa kumapurasi kwawo uko kwaShumba uko tasvika mukadzi uya mai Maofa mukadzi uya kuigwa kwakaitwa paHiroseka zvinokodzera. She was a great fighter. Mukadzi uya anga akashinga mukadzi uya imba yake sene handiti akachine box up handiti pasi apa yaiva ine tunnel yaigara macomrades vanenge vakuvara varemara vaya vachirapiwa kupi asi apa kana makapinda yanyu mune makatotsika kudai zvandakaita izvo iri kapeta muzoti pasi pane chii pane vanhu ndozvaita mai ivavo uhiro hwaakapiwa negovernment inini ndinosapota mai vakarwa hondo isina kumborwiwa nevamwe madzimai vaya she was a hero yaakapiwa iya mai vaya murume wake anzi iye Maofa wacho anzi angaita futi zvematongerwo enyika angafa. Isu takaonawo isusu pazera redu atikazoonana murume mukadzi chete ndo takaona haana kumborega kusapota kana tichibva musangano paingoti pachisimuka vanhu nhasi same day pasara pasvika vamwe yanga iri nzira yemacomrades apa waikwidza kuenda kumusoro kusvika bhikita yese yazara nemacomrades vamwe vachida bhoera waibva neimomo. Saka isusu taenda Chiroman's detachment rakuenda tichipedza Gutu taupinda Mazimuto ndopanotangirawo pona Popoteka apo ndopanotangira Chiroman's detachment kuenda kusvika Chiroman's detachment inoenda kusvika Mugweru kuToniyo ndo yakanga iri operation zone yedu iyo. Varume tazoitwa 14 magroups hafuti tanga tinadzo varume nzvimbo yamauya ineka ngatitotangei zvokutaura nevanhu chokwadi remunhu rinobva pabharara repfuti takasaridza pfuti pano nekuraya varungu wachinasa kuona kuti varungu vauya sapoti hatife takaiwana chokwadi rinobva pabharara repfutiri ndopachabuda sapoti yedu isusu vanhu vogoziva kuti vanhu ava chinangwa chavo ndechei ndopachaone sapoti. Arume hondo yatakatanga kuita Mazimuto mosoka ndinofunga takaita almost 14 days tisingadye sadza ravo taingoenda kupaza mashopu kuchifiwa zvokufiwa zviya nemabhunu vanga vari sapoti kwomasvingo haisiri Zimuto haisiri kure nemasvingo ka
Yeah, it's crossed. It's about 40 kilometers. Nanga wapenda Masvingo. And ma open grounds. Yeah. Mapanika Masvingo. Saka ndege zvainga zviri easy kusimuka. Varume hondo takaita. Varungu vaya pavakaona kuti vanhu vaya munovazara. Kuuya kwatiri kwanga kuita kushoma. Ndipo takatanga muvanhu. Tashedza vabereki tavaunganidza uko vaungana. Vabereki munotiziva here? Aiwa. Tisu vana mukoma. Tauya. Ani manga muchingonzwa futi dzichirira. Yes. Tisu. Watanga chiridzirana munowazikanzi chii masoja asimiti. Takati maona sei kanzi taona mota zvituna zvega riri ropa. Ndakati ndiro basa redu iroro. Mutengesi nevarungu ava vanhu vamwe chete. Saka taita musangano. Ndopatanga Capricorn chenjera. Capricorn chenjera. Vana mukoma vanoraya chenjera. Vanoraya nematanda chenjera. Capricorn chenjera. Waiti ukanzwa taimba nziye iyoyo. Yeah. Parikuura vatengesi. Munhu wese atengesa angane connection nevarungu. Chako chapera. Yeah. Hatatsina nguva yekupfura. Munhu anorohwa nedanda. Shamu dzaita hipiso. Yeah. Hauti maiwe. Haubvumirwi. Yeah. Dai botso. Hey, kusvika munhu ati tasa. Yeah. Next, we up. Kana wanga usingadaro kuuraya vatengesi. Yeah. Hondo yanga isingaperi. Inde maipera. Yeah. Wainga nestrategy yekuti vanhu vavarungu vaivapa zviovhaovha zvavaisa mumatura mumatsapi zviya zvekuisira chikafu. Nekuti akaona ndo zvaitika hamuoni kuti aenda kupongopinda mutsapi make otaura ari pai Pachiovhaovha. muchidura hauone kuti munhu ari kupi. Mungoti timusangano nevanhu vaingoona usiku matokombiwa dzatova pfuti. Hondo yacho inenge yakaoma. Vabereki vanofa, imimi munofa, naivo vanofa nokuti crossfire. Mazona. Saka hondo yanga isina kumira zvakanaka. 78 musi wa16 February ndoba ndakaenda kudhutsa matenge emasvingo. Takaswera tiri muprazi anonzi anti ese anenge amapurazi kakasvika masvingo vazi muto inonzi kapota iya ese amapurazi ka inonzi purazi yamachingambe. Ndoka takaswera hedu tirimo tichironga plan yekuti kumana nhasi toda kodhura matengi. Vamwe vanofana kuenda station ichi yemagetsi tichida kuti masvingo acho ese vaita dhaki. Havafa kaona chi magetsi ava emi
ndeyekuti tanga tida kuzobhomba Masvingo Barracks Okay. kana kusina magetsi. Netauni yacho yese vataita se vataitora. Saka munyama watakaita vakaenda kustation yemagetsi. Vakaona zvakaita station yemagetsi. Vakati once takarova station tambo dzichibva kudzese dzinouya kuuraya isusu. Okay. Saka vakabudira tisu vakaenda kurova matengi. Nebazuka. Saka takabuda nemutauni. Mutauni chaimwe paokei paya. Tandakapfeka madress. Madress. Yeah. Mota kwika vachimaya kuvhara uko isiri pai tiri mutauni. Takatoseka zvedu takapfeka madress. Apo kuti jeri remasvingo iri isitibwira nechekuzasi tayambuka karikwa kaya kokuenda paZimuto side nyuka nechipamberi uyu kuZimuto tandasiya vanhu vari kupi kumusangano. Munoziva mafambiro ataita varume Mwari anga aripo. Hakuna aifungira kuti taifamba semhepo. Zvanga zviri zvaMwari anga ari maminimini aMwari. Ende maminimini aMwari is there. Musafi makarerwa nema. Washawa kuti 40 kilometers tafamba in 45 minutes. Unoramba. Tengi reipiri rakadhuka tasvika pamusangano. Takati vabereki muona riri kudhuka iri. Ndokwatabva ikoko. Mururu. Abereki. Ya. Akomana zvanga zvakaoma. Hondo yakatsva. Zvokuti takanga takuchitaura kuti vakomana nyaya kuyengerana hakuna. Bono ngarirove seBruni. Kusvika nzvimbo yatanga tiri isusu yakanga yakunzi liberated zone. Varungu vakuti kunonzi kuMozambique. Yeah. Chitima ndo chakanga riri goods train ye. Ndedzanga dzamota dzemasoja. Takati munonyeba. Toda kukudamburai. Nokuti isusu group redu ka ndo ranga rakatrainwa vanhu maengineers vanodhura njanji. Vese vanhu iva vanga varipo ipapo. Vanoita zvese. Kudimbura njanji chitima chiriri kuuya kudai so kutsika njanji so. Pachinodapo inosimudzwa. Pasi matroka ese anouya kuungana kudai. Handi anoinga chimanya. Yes. Anouya kudai. Vanhu vanofa like hey unoramba iwe. Yeah. Chitaura ndo zvatoita isusu. Come on. Mabhazuka. Hakuna anobuda. Yeah. Yeah. Nanhasi ukasvika mumwe kwachona hakugariki. Uchiri kuita zvidhoma. Tapedza kudaro. Takazoona kuti no hondeika hatiipedzi. Ngativhare zvikoro. Ndobva tatanga kuvhara zvikoro zvese. Hakuna mwana akazoenda kuchikoro. Iwe ndonoda kudzidza ini handidi kudzidza. Ngatifananei. Vhara zvikoro.
Gokomere tavhara gokomere. I think one gokomere kupinda mumasvingo pane 10 kana 12. Vana vachikoro kuti kubva izvozvi tirangi rako enda kumasvingo netsoka. Mowataura kuti zvanzi uyai takakumirirai. Vana vakachitambura kubva pagokomere paya kuenda kumasvingo akatakura tiranga nemusoro kandi ndiye hondi yacho. Mafata bikai sadza ndo atibikira sadza mafata iwo waya zvarongo zviya bikai sadza chaunozoti makarwa hondo chi ndiyo hondo yacho iyo. Tapedza takuchida kuti mota manje dziite shoma pakufamba. Vataita mastations akawanda along Masvingo Road amaambush asi futi iyoyo akomana. Bunhu rakachitanga kuona kuti honde yakora. Tapedza taona kwanaka. Tasvika isusu taita mugano nevamwe naShashe River. Wamovha wayambuka kutangira muChirumanzi. Chirumanzi up to Holy Cross. Takazobatana patakaenda unoziva kuti wakambonzwa history yekurohwa kweTony Hill airbase kwete hauna ndini Tony Hill takakwanisa kubomba 95 mabomba 95 mabomba ekukanda kwete futi diki maike. Tony Hill anga isingadizo yaida mabomba takasa 95 asi zvakabudapo so mwana wamai asati aona zvakadaro noziva kuti makadena shumba pai nyumbamo usiku dzanzi 11-12 ipapo usiku wakaita kudarika masikatawo machasing light aikandwa somudenga womusoka. Takachitanga kutaura kuti wakomana upenyu hapachisina. Mabhomba achikandwa nemajesi random. Asi kuti takavarasisa manje takaita setinoenda paHwaHwa prison watapinda murukohwa uyu neriva yepaHwaHwa nayo wataenda kusvika wataenda kupinda paChiundura. Anoziva kuti vanhu vakaChiundura vakagara chirungu chokunge mulokesheni. Dzimba dzavo dzese wakaisa maheji dzinova a sort of mastreet. Chiundura vakavaka. Watasvika kuya tune dzimba dzataiziva futi tacherera taane uniform dzechikoro tavana vechikoro takutogara masoja achiuya muya machiundura achida vachibvunza kudidi toda kuziva vana venyu mabirth certificate akandinawo wari kubvunza ndivani ndotaura surname baba vangu ivavo apo wari kubvunza ti comrade
hakuna kana hwana akabatwa kusvika rume waita sei adzokera wadzokera tapedza rume futi ngatiendei ndobva tadzokera kuchirumanzi isu toenda kwedu kana zumuto totoona kuti honde iya ikozvino izvi hanzi kwashedzerwa Lancaster House kanzi varume handitarowa paya hondo vari kumatoxiko kuLancaster House hakuna anodya sadza bunhu ngariurawa varume hondo yakasimba nguva yeLancaster House ndo pakarohwa bunhu sebunhu bunhu rakachiona kuti apa hakuna kwatiri kuenda beta tingokasira ida kutaura kuti uyai mutore nyika takazongonzonzi siswai takati shuwa kanzi siswai saka isusu once siswaya kanzi kwakuya masoja weUnited Nation varungu vanenge vakapfeka iblue mabhareta nemakepi nemabheji avo musavaurayi ndo vauya kuchengetedza runyararo takati alright kanzi nzvimbo mapoints ekuungana maakuenda kumaassembly points isusu taenda kuchipingo kwa assembly point yanzi Mutandawe assembly point vamwe waienda yainzi Chipinda Pools assembly point vamwe waienda Dzapasi assembly point saka kuenda kwakauya mabhazi aitakura vanhu aisponza mabhazi ndiSuper unaziva mabhazi aSuper saka rova zuro uno mabhazi aSuper ndaitakura vanhu nemamwe ainzi kwanonzi kugara kunzwana nomuziva iro ndakarinzwa iwawo ndaitakura vanhu saka isusu manje hatina kuda kukasira kuti tese tiende kupi maassembly point isusu takabva tasara takabva tasara kati isusu hatisi kuenda varume tinogona kubatwa kana kuurayirwa kupi ikoko maassembly points regai vamwe watanga waenda ichitosara isusu kusara takabva tatsvaga nzvimbo yekucherera pfuti dzedu tichimonita pfuti dzedu hatakanda kugara mudzimba nevanhu kwatinozikana kwete munhu anozoenda kuti uyu ndicomrade aiyo kwatinongoita ordinary vanhuwo tichingofambawo sevamwe tichitarira kuti zvakamira sei kuchimboita mapurisa aitofamba kuuya maruzevha nemota dzavo dziyadzi ati havafana enda vachida kutidheerera kudai panao taenda kufukura pfuti wati kwete kuti kumunongedzero dai dzikai mese wataise kudai isu kwese kwakazara vanhu nepfuti muri vananike imimi kwakashedzerwa ceasefire imi ndimi machongo acho unzai kuno futi ndidziya dzesitora rarapasa kudambura vanhu ati chetanga singauraya kurova vanhu siya vanhu vasingagona kufamba chendai motaurira kuti varume kunze kwakaipoko futi tatora
takutoita basa nechi vatazogara after 6 months vakuru vedu vaizidza kuti kune vamwe vakasara kwanga kwarongwa yanga yakarongwa nana Peter Wars yanga inonzi yanga varonga inonzi 0 hour 0 hour iyi yanga iri yekuti waifanira kubhomba maassembly points ese one time Zimbabwe says ewo kune Zipura kune Zanula kwese one time hanzi kwanga atosara in hour kuti ndege dzichisimuka dzimwe dzichibva na South Africa plani yaisevha yabatwa vabondeira zvabatwa zvese kuzodaro makomodzi zotugara mukamba kana kwakutova kuti kana ngatiuraye semabhuna ari makamba vakuru vedu vakazoti chimbomira ida kuona kuti zvinoenda kupita tovabata kavanawa wana Peter Woza plani yavo yavanga vachida kuita nendege dzese taira sei wana Rex Nongo ndiye anga achiona nenyaya dzedefense watesama wanoona zvese kumakamba ikoko takusina ndege inobvumirwa kuita sei kusimuka wabata newe United Nations acho maBritish acho naivavo vanga vakawanda venyika dzimwe nyika sagara taakuya mabhazi achibva azoya kotora sokupedzisira vanhu vasingazivi kuti chinonzi gandanga chii vaifunga kuti iri mhuka vabereki tisu tauya naye Zimbabwe ndoti vantu vachitova futi wana tudiki kuti inini ndakani ipapo ndaane 20 years manje 20 years handikuona kuti pa 20 years ndaenda mudhara here kana ndichiri mufana ndichiri mufana tagara mutandaro wekuya hanzi no kwakuitwa integration ndiye kubatanidza Zanla forces Rhodesia army Zipra forces mapato mangani matatu kuita chii chinhu chimwe chete zvinhu izvo zvahasina kuchipa varume hondo dzaitomuka makamba imomo zvahasina kuchipa saka isusu takabva tanzi iyi nyaya iyi handifanira kuitaura bai inamutsa zvakawanda iyi kai inamutsa zvakawanda inamutsa zvakawanda muri kuintegration hondo yepathenyu hamuna kutitaura kuti makaiplana sei mangonoiti mangopepukira majambira mairiso alright hondo yetoniyo takaiplana vanhu vari kuLancaster kuti vachinatsa kuziva kuti tasvika pamoyo wenyika nyika iya tanga tatoitora ndo patakaenda tatiri vangani tainga tiri kuma 200 something tatofunga tapedza hondo zvokuti dai vanga vasina kuzokasira kubvuma nagweru takasakadza dai takasakadza kare kare
nekuti hasha dzatakanda nadzo dzanga dzakaoma nezvombo zvatakanda nazvo zvanga sezvokutamba nazvo. Saka isusu takazitakurwa netrain kuendeswa Buluwayo. Wakuziva kune nyaya iri kunetsa iyi? Wakuziva? Ndiko kwatakaenda. Svika nyaya dzese dziya dzaitika handichade kudzitaura. Wangozviziva chete. Ndizvozvo. Takapedzerana nadzo. Takati nenge takaita hondo 2 3 wataendeswa Godlowayo. From there watazitakura kuenda Chipinge. Watamboenda kuita basa rekugobora minda. Chipangai unandinokuziva? Kuchi? Chipangai. Ikuvi. Iri kwasa along Save Valley. Okay. Unokuziva kune refuge Tongogara? Sindopaziva Tongogara. Unopaziva? Ndakapasha. Tisu takagobora masanga minda iya yese. Alright, okay. Tisu. Okay. Ndio dzimba dzataigara dziya. Vanhu vaingotomuka munhu achitora piki nefoshoro zvinyo. Waingopiwa piki nefoshoro zvinyowa nemabhidha. Michenda kuita sei? Gobore. Chipangare yese Valley yese. Yagoborwa nemacomrades. Sazombofi makarerwa nema. Macomrades ndakagobore Chipangai yese. Varungu vakauya kuita take off. Marwadziro azvo so. Zvinhu zviya zvinorwadza. Ndo patakazobva manje takuenda kuintegration. Waiti wanoenda police. Akasvika grade 7 wese. Enda uko. Ndo waenda police. Vamwe vanga vakaita sesu tisina kudzidza. Munoenda kuarmy. Kati hazvina basa. Saka inini 81 ndo pandaenda kuintegration kuLuweling. Ndo kwandakatrainiwa. Training yacho haisi training yekuita harassment ya. Unoziva kuti iwe ndiwe enemy yandairwisana newe. Woda kuya kuzorowa inini. Handiwo ndinotanga. Ndeye yekuto tite format pakumacha. Nokuti nyika dzatakatrainiwa dzakawanda. Iyo waitrainiwa kwaSmith handiti. Waitrainiwa kuZambia. Yanga iri Zanla. Yanga China, Russia, Romania. Zanla yanga ine nzvimbo dzakawanda. Saka kwaida kutsvaga format yekumacha pakuita drill. Saka taita 21 days. 21 days makutoita pass out mapedza. Makutonzi imi munoenda kubrigade yakati. Inini ndakaenda ku4 brigade. 4 brigade ndo vandanzi uchibva kumusha unoyakoripota kumasvingo 4 brigade. Apa muri kubva kuMbalavala. Mabhazi anokutakurai kusvika muHarare free. Wozobva muHarare wakuenda kupi? Musha. Waikuisa the nearest town nemusha kwako. Wozitangira ipapo kuenda kupi? Kumusha. Saka tapedza ndokubva tadzokera Masvingo. Svika Masvingo takaona marengi akazara mota nemabhazi.
ichitakura vanhu kuenda 4 brigade nokuti hakuna aikuziva. Kusvika kuya takaona convoy yemota yakaleya iri kumirira vari kubva kumusha. Chingouya shamari, pinda mota, pinda mota, pinda mota, pinda mota. Takaenda kusaka. Ndokwanga kune battalion yedu isusu yainzi 49 Infantry Battalion. Ndokwatakaenda ikoko. Saka 49 Infantry Battalion yanga ine imwe yainzi 48 Infantry Battalion. Saka kwanga kune mabattalions mangani? Maviri. Tasvika kuya. Kunzwisisana kwakaramba kuita zvakanaka nevamwe wedu. Andinozoti mapato mangani? Matatu. Kurowana kwangu kusingaperi. Kurowana. Vamwe vachikandwa mvura. Uchindaura vapenyu vachiva kana kurowana kwachona. Kusvika vaRex Nongo vati no. Ngatitsvagei vari neutral. Neutral yacho ndakuda kudzokera futi paya pana mbonzvenga paya. Okay. So hondo kufa kana kuurayiwa pamangadai makafira imimi ndepapi ende hondo yekupi ende chichakaitika musi uyu? Kubva patembwe. Hondo patembwe yanga isina kuchipa varume. Yanga isiri yekuti vaifana kubuda munhu chese nokuti wakainga tiri papareti. Dzakangouya kamwe chete rakavhara denga kusviba nendege. Ndopataifana kuva takafira ipapo. Nokuti ndakafira ndikatarisa vanhu vakafa kuma-thousands of thousands. Asi unozoti chinhu kana Mwari ari ndiye akati hondo ichavako haapedze misiba. Vamwe anosara. Kozouya takufrando. Kune mamwe mabhetero anga ari strong shamari. Anga ari strong. Paunonasa kuona kuti sadza haridyiki be. Haridyiwi sadza nehondo.
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo abaka imanya dakabatesa.